Hi guys, welcome to our channel TFA Files Interactive Video Files. Today we are back again with latest news. Zimbabwe, guys. As you all know, there is a video of Stana which has been circulating all over social media, whereby you will see Stana very angry. Stana arikubuda that video achienda achitoda aida kunorova mumwe mukomana mutuka nezvinonyadzisira. On that video you will see mukadzi waStana achinonga bhegi rake pasi. Zviri kunzi Stana arova mukadzi wake nembama mushure mekunge mukadzi wake amunyima phone. Saka guys, this case is very serious because Stana zviri kunzi atosungwa akaendeswa kuremind. Asi before going to remind, zviri kutonzi vatomboendesana kucourt whereby Stana is pleading not guilty. Stana zviri kunzi ari kuzviramba izvi kuti arova mukadzi wake and ari kuzviramba kuti ari kuabuse mukadzi wake. Saka guys, I don't know because masongs aStana anobuda achimba achitaura kuti musarove vakadzi, don't beat women. So we don't know guys kuti chii chaizvo chiri kumboitika, kuti pane vari kuchitirana or whatsoever. But guys, please don't forget to subscribe to our channel. Thank you.